So kufa kwamakomurezi ndakatokurota tipachimoyo ndakarota inini komurezi tongogara vauya but vanga vakabhandijwa ruoko rwuright vakapfeka mbasha dzavo dzegreen but vangasiwa triangle bandage kuruoko rwokuright vachisawa triangle kuruoko left but vatatu kuna makomurezi vandanga ndinavo vashaya vaviri kusei ndichimuka kuma8 hatachedzwa chimoyo zvanzi kuna vakuru vari kusvika komurezi tongo rachisvika vanga vakabhandijwa ruoko rwuye nembasha dzavakapfeka yes exactly vasata kuruoko left pakati ndo urombo kuti makomurezi 2 maybe koma dzakafa taibva kumaputu vakashayika right komurezi tongogara vakazotaura ndo last address yavakata tiri pachimoyo ini ndiripo ini ndakazokwirizirwa futi ipapapo ndakazoitwa member yegeneral staff ndakati appointed member yegeneral staff 1977 pamwe chete nana opa ava mchinguri ndo group iri rakaita members general staff. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumako Zimbabwe manya manya dakabatesa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. So, gorero romanji nini kupera farenda ngati. Aronopera. Ndipana ini cooperation kwa Mtoko. Ndakura ndo kwa Mtoko. By the interactive way mudzi camp. Patira about 100 something. Farano paradza mudzi camp yese. Yantu security. Saka angari commander wedu mukuru angari komiti Anderson Muru ndiyanga akapoindwa kuti atengomere sector iyoyo saka takatengeswa manje atinazodi atauzo ningiriki besire but wondo ndakairota futi senseni soka zvara chibuda so ndauta chichopinda muhondo so tichiridza pfuti utsu chibuda so atama makomenda uta hondo but wondo tichairwa zva parinobuda rakungotsuka chete so tatambuka paipe takamuka ma4 tatocrossa border kutangurara ma2 kuma3 patarumuka panakarota upedzodzo saka tatine requiresi mamota 82mm mota requiresi B10 ne yanga iri pamain force tatati main force kozi tatine rear guard inge iri mashure apa main force pana commander patata ainzi Chando ndiyanga iri papa ningiriki inini andiri kumberi right kumberi kwanga kune ma sections 2 kana masquad mairi kumberi yechi3 yacho ndipanga ndiri inini zvarira kutotsuka angotsuka varotanda taipa soka ndakanzwa fodya ndikiri wema wefodya so inenge Kingsgate kati Madison yakuti so saka ndakafunga kuti makomrades andina wakawa pana ari kuputa fodya mbandati nini ko ndiana ari kuputa fodya papa dadam zadorira atari pasi apa mberi papa anomwanga nebhazuka ndati utoningirika hakuna zvespeed ema kuningirika takaridza futi papo now ava pamain force papa nakomana ungari ma 82mm mota right saka vakabva vamaunta mamota avo maona manjika
savada kutsvaga kubatsira sisu kubomba enemy but murenji zvavanga ari right but enemy yanga iri ku left mabombo aya idonera kuunikiri ku right side ataswa pasi pakati manje kuti yeda ari kudonera uku enemy kuti vatangota retreat vatangota U10 nokurumidza tichingosvika sepa apo pamberi apo atanzwa ari akandwa futi adona pasi apa anosvika kuruwa matanga tiri chaimo ya tasvika kuti kuno ndezvari anzauratorera vazomisa kuti vakazotaura kuti patanga tiripo papadonaka ku left side kune enemy sango rakabvira kuseri soda rakabvira sango ya pakarohwa pfuti papo kusvikirira ya zvara ratoti kwire mbichana so wakaya ndege kubvira nguva iyoyo kusvika kumaraundi kuma 5 chichitsva chete ya so takazopatsanura vantu vamwe aenda uku vamwe aenda ipapapo then ndokwamutoko ndikwandoopatisa ndiri kunikiri area kwanzi kunikiri kuku area kwana mudzi uku area kwana goronga saka ndakazoti ndidzoke futi kupi kuriye ndakanzi ndikudiwa kuriye ndibva ndadzoka saka ndatsvaka nakomredi Zvinavashe nguva iyo vanga ri kusecurity saka vada kunzwa ripoti kuti chii chakaitika ndobva ndataura nomafambiro akati Betrol saka ndakasangana nomubheira munikiri mutete paBesronzi battalion ndashedzwa kubva uku kwamutoko saka ndaita narrate the story kuti zvakafamba so takagara nawo ipapo patete after nenge 3-4 days ndobva taenda kune rimwe bhesi redu tambuka Zambezi mhiri yaZambezi bhesi redu panzi paTembwe ndipandakaona uyanzi Godwin uyu chine mudzimu yanga ndati ndeyanga ari command commando ndipandakamuona ariko nasambozoti ari uyu saka munin'ina wangu paakabuda paya patakaenda handambozomboziva ndakatoziva hondo yatopera kuti ari kupi haana kambodzoka naMozambique right ndakazoziva after chimwe attack kuti ari kupi right ndobva tabviswa kunikiri kwekwe tabva kunikiri kuTembwe ndobva ndadzoka kuchimoyo futi ya saka pachimoyo ipapo pane rimwe bhesi rataiti kumaBanana kubva ipapo iswa around kuma 40 kilometers kubva paheadquarter ndanga ari kugame chaiko saka anga aitungamirira ikoko ainzi engarimember general staff ainzi Felix Gambiza kuno vanhu vaitraina koko but vangaseva ne almost 3 weeks here twapedze training ndamuchinja pandaenda koko inini ya ndipandakarota hondo yepachimoyo yauya futi adzoka futi kuope futi kuiturota hope inini marota andota ngirika danda ndiri kumusha kauka hondo yatasakambopedza kana 4-5 days aitouya chete kusei ndiri kuota hope dzohondo ndiri kuno kuMozambique zvandinetsa manje ya after ndarota hope dzoka tapera 1 week ndobva kwaya comrade Josa Tungamirai na comrade uyu the late Major General ainzani ko Chimombe time kuti comrade Agenyuka Mbeu angati tomember ya command by then ubawazo yavanzi chijai base ya uya kumutoro chikafu choma comrades musona mangwana mchinje base menda kumiri uko ratora chikafu atachija base nangurara waineti kwanda chinjwa ende kanzi right wakwenda kuchimoyo ya saka ndatini ndasvika pachimoyo paya saka ndaenda pachimoyo paheadquarter ndaenda kusecurity ine andiri kusecurity but ndakatachwa kutraining department but department yangu rangere kupi rekusecurity but ndatachwa manje kunikiri saka ikoko pachimoyo tatire kembi yedu isi vaigara vanhu kusecurity chete saka ndaenda kwenda kwandaigara ikoko na umwe ndopandakaona umwe watakaenda naye kuhondo makore ainzi
anzi comrade ningiri kuyu uyu mukangana zita rake mani ndati mangwana dati tiende kupi tomboenda kusitoro mudipo wembatya Edward Pedzisai anga mipa general staff mangwana acho anga parikuya chi parikuya enemy tikati mangwana after parade ka datiende kusitoro mundopiwosi badzokupfeka because pandakabva uku ini ndasambopoka ndiri kutsvaga mbatya dzokupfeka dzandindo kusitoro mundopiwa because tane sitoro mida igara mbatya tati after parade todi toenda ikoko saka dzandaita zvokuti ndakarota hondo so bhodhi yangu yanga isingamboita steady kusvika hondo indatoirwa hamene zvandainzwa so nekuti kunzwa hondo yaida kutoitika mai sinokurumidza so kuti hamene zvandangoenzwa so saka taenda parade pai tada kuti disimise vanhu ndasiva ne almost about 3 to 4 minutes disimise vanhu saka pandaka tiri parade tatakati tumba tudiki so tunigiri zvimabhedha euswa tatakanikiri saka AK yana andina inini ka engane folded bat bat rokuchikora riri kuti wachikora so ichita chifupfupi so saka ndanachikora pfuti yangu ndobva ndaisitsamira kumusoro kwomubhedha uku ichita chipfupi taura kuti pedzi pavekani patakati kandege so kachena so mudenga kachifamba so nti ndakati kandege aka kari kuenda kumaputo here kandikakuti angatori makomanda semadivisions tikari kuenda kupika kandege kachena atati disimisi vanhu parade patadisimisa nepandikamba kaunga pamadisense about 45 kuma 45 inigiri ku meters ndatifambei tasvika pahafu yacho bonda ndakatora pfuti yangu apaka uyu nigiri natinaye kudhara pa nigiri kuyu Edward Pedzisai kuti ndinotora pfuti yangu tibva tatoenda kupi sokuronga takaita nezuro kuyo pachimoyo papasina defense yakasimba kuti Chikombe nemavhonde papasina saka ma-anti-aircraft machine gun kana nga asikakanga zanga only 2 imwe ngari pa headquarter chaipo ichikava headquarter imwe ngari training chi saka chimoyo zvakarakidza kuti yanga yakatengeswa zvakakwana yes yanga yakatengeswa zvakakwana ende ndanokuti ningiriki ma-anti-aircraft ari 2 yandakatika ma-first targets anomaona manjika and it was a surprise attack tasingamboita expect asi vamwe vana vanga kutosvikirwa nemudzimu pachiti pana pahondo ichauya pachimoyo anga ari komanda kuti ndibethuni anzi komanda bethuni ndanga ari komanda pachimoyo that time but pana vamwe vaitosvikirwa kuti pana pahondo iri kuuya but vakuru vedu vaitaurirwa ka akumezereke zvinongwa kuti ndozvekutaura vana kundigiri but inofunga anga asingazvibhilieve kuti ichokwadi here ndangoti fambe mbichana kusvika panhingiriki paipa ndakanzwa mutinimira ana yangu yabva kuti tiso amene kuti kandi ndizive kuti kana ndikaziziva sei kuti hondo ndakutaka kumhanya unotora pfuti yangu pfungwa yangu chete hondo yangu chachete so saka pandakapinda menturo pfutika ndaibatira pamusoro so ndafolda bhati riri pasi andazoda ndatora pfuti yei kuti bude soka ndakaona panze papenya padove ndadonha pasi nekuti the characteristics dze-TNT kana chiputika inotanga yaproducer light saka pandakaona kupenya kuya zvatodonha pasi ndaona miri wangu wabuda ziya so ati achachaya hondo iye kubvira nguva iyoyo kapa saka chimoyo yese tati makomboredzi vangu akatenderera nepfuti
chimoyo yese so but pasina ma trenches pasina chura ma trenches e defense pasina kuita dark in saka yanga yakaoma maningi honda yacho kuti kuti ndiningirike so ndibva ndabuda pane ka stream so side reku left ndibva ndikoti pinde pakakoronga paipa kadhoro mebhombo ndibva ndadonha mukakoronga kweyo mumuto wangu waripo wakatorohwa soka wadonha bhatiri pamusoro pangu ndiri pasi andamuka dai soto namaparashute akutodonhedzwa kudhara apa tora makomana ngamla posi ndibva try kuridza maparashute aya kuridza maparashute aya vachichi mudenga saka ningiriki patanga tiri papa base radio security papa ningirika pa rakati padhuze revana vasikana riri papa ningirika papa pane handa nepapa nechikoro andika vanadiki songa ari pachikoro so saka pandakarota hope dzohondo dziedzeka ndairota musikana wandakatraina pachimoyo so achimhanya kuno ground force so ndomuti yakuno worora pa left side pamba vanadimura wandibuda dzakadzokera katatu usiku umwe chete usati kwapera 10 minutes chitimodi dzimwe chete dzodzo nchiti rara pasoka dimura wandibuda naye musikana iyo takaridzirana ipapo vatabuda kunze nemakomuredzi aya vatambotora maposei ndiona kuti enemy iri kufamba sei musikana uya ndakarota hope uye akuya life manje kwari kuenda kwacho kune ground force vandamuti anoshedza taraketi uya zvandakarota izvi zvabharara paleft paside pamwe anzi farai zvenyika ndindakatomuponesa ndakamutira pachimoyo saka zvinonetsa kukomanda munhu asina kuita training nemunhu akatrainwa mona manjeka saka taipusha kuti vanhu vabude nekuri kukandwa mabhombo ikoko mona manjeka saka nokuti vanhu vakari mixed vamwe vakatrainwa vamwe vasatraina vanhingirikwa vatrainwa vari mixed vamwe vakapedza vamwe vakosangana vanimazvonaka yes so chada kupusha kuti kuri kubhombwa kwavadini vabude nekoko nokuti kusiri kubhombwa neenemy kweye kwakanyara kwega kune ground force enemy ingeri paground yakamirira manje nepfututu anoyani kuno saka ivo vanotoziva kuti nzvimbo yakati isoka hatimbokanda mabhombu because kune ma-friendly forces avo saka vakande mabombs saka kuti munhu asina kutrainwa maizvo hazvinzwisise manje pakaitika basa saka ndege dzedze zvadzaita manje dzaita line so dzichikavha vanhu kuti vasabude munhingiriki mukati umo varamba vari mukati but majesi achibhomba mupi ende vaishandisa anonzi manapalm bombs yakaita mapology so rakapinda panapa ganda rese rinosimuka rese iri kukwatuka sokutsvika kupfupa ona ganda rakasimuka makomuredzi aona hembe dzese dzakabvira so ganda kusimuka sokuti muti munyoro so waita ukabhombwa soka unooma zvokuti motyora muchahuni so nenapalm enzi napalm chemical yacho isova manapalm bombs so rakabvira kuseni kusvika ndakazobuda nevanhu inini vamwe vakatosvika kusvika ma3 vangatosvika kare muchimoyo mutauni ndakati ndakazoya mangwana acho nevanhu ndakaburitsa vasvika ma200 pachimoyo vamwe vakakuvara vamwe ndakazoenda mangwana ndakazosvika mutauni amangwana acho ndifunga kuma2 so ndo hondo pachimoyo pamba pasina defense yakakwana zvokuda pane defense yakakwana sezvanhu zvakaita pamavhonde vangasingambotokwanisa saka then after chimoyo attack pandakasvika mutaundi muvhila peri muchimoyo chai mutaundi ndepandakasangana naainzi comrade Leonard Manyawi pagroup papa 71 paita tinaye tichienda teso training ako Victor uri kuno aiziva kuti uyu Philip munin'ina wangu inini zvanzi Philip naye kubhoera uko ndapatanga kuziziva manje ini
ndege dzakadzora dzipinda nezuro kuti ndege dzikuenda Mozambique idzi saka munin'ina wakanga anyora tsamba saka utanduzo yana kuno but pane hondo takaita Vachiramberg ari kubhoira kuti naye ana mai hondo yapera vatachinjwa mabhesisi manje futi ya vataenda kwenzi kumudzingadzi bhesi kumudzingadzi ya vataita bhesi redu koko right after that ndibvazoya Comedirex Nongo ya vandanzi ndiende kubheira andaenda kubheira kwekwe andasangana nevamwe makomrades vangu ariko vandanzi takudzokera futi kuTanzania kuchi2 futi ndakagumbuka zvoku ndati pandakapedza almost 5-6 years ndiri kunodzokera futi ya but hapana zvekuzviita but patakazinda paya takaenda neplane manje takakwira ndege kubva muBeira tichienda ende patakaenda kwacho kwakasiyana paive tati kumugagao takazinda panonzi kuna Chingweya vatanotraina makomrades anga akawanda zvokuti kana 3000 vaisvika naudarika igrupu rainzi maliza rakasiyana rapiwa zita Comedy tongogara kunzi grupu iri ronzi maliza iKiswahili kanchi maliza urava kuti kupedzisa zvazvinoreva bcause kune rimwe rakambotumidza vachinzi sunga mbele anditika saka nerimwe ranzi fanya haraka saka vangosiyanisa manhingiriki mazita nekuti hondo yasvika pastage ipi saka vakauya kuTanzania uko Comedy tongogara navaMugabe na VP wedu vachiwengava na Comrade Teurai amai Mujuru ya 77 ndipo akakuya vachigadzira kuti vakuenda kuLancaster House achiti grupu inonzi maliza eni vapedza zvakataura izvozvo ndvatadi vatichatiri kutraining vapera training takazodzoka ya 1979 mavhonde yakarwiwa kuindiruku inini saka training yapera ende pakapera training takudzokana Comedy tongogara wangatobva kuningiriko kuLancaster saka member general staff tantiriko kutanga tiri wangani ku 4-5 here nini Comrade Master Zvamushemushe Comrade Chichenjerai Comrade Andrew Comrade Mbumburu nani futi ya ndisitemba member general staff tantiriko nevamwe macommanders mamwe atinawo but vanga vari pasi pedu chibatsana kutraina maTanzania Defence Force saka takane plane futi atamhara muBeira ndichingodzika ndakaona motikari yakandimirira ndatopinda muLand Cruiser ya vataenda ndasingazoti kuenda kupi tosvika panzi pamavhondi pane pakarwa hondo iyeye ya anambomira ngaadya sadza rakamira so chingopedza chitanzi katipinde motikari ya kuti kuenda kupi pinda motikari iyeye ya takasimuka kuma6 ya takambozorora usiku kuma11 kuseni patakapinda Maputo tasvika Maputo mimi patakasvika kuMaputo manje panenzi pamatora here panenzi pamatora ndipatakaona dzanga dziri members general staff vese vangari kusecurity vese takaona vari papapo kati chii chida kumboitika panapo takuti Victor wangu arikuvapira vamwe vangasingazoenda kaenda kuTanzania ndandiri kuTanzania kakudini ya tati panapa asatambozva kuti chii vamuchiri kurimemba vanga varipi ipapa pana ningiriki vamwe vacho vakashaya tatina Evaristo Nhamu Comrade ningiriki uyu ningiriki
evharitsa nhamo na enzani uyu nigiriki Martin Mcharanga tatinawo vana comrade nigirikava vangari kusecurity vana anga akawanda vana comrade Ndlovu vetu tatinawo futi era quite number mamwe chimasta ndichatomboza but atati wandei imaningirike I remember general staff but tiri kuningiri kuku Maputo security tagara paipai tikaita almost about a week ndipandakaona comrade Didymus Mutasa pana comrade uyangu anga ku information ava anzi comrade ani wao anga ku information Shamyarira ndasingambazivawo ndikati inini handikuzive ndakuzivanza iwe komeshamayarira ndakati avanonzi comrade Didymus Mutasa inonzi comrade Shamayarira ndikataonero ndasinganyasovaziva so tikapedza 1 weekend hafi tozona manheru so comrade nigiriki vauya manje iwe president comrade Emerson zvakanzi macomrades ndiro urombo kuti ndada kutaura panapa to urombo kuti mukuru wedu wedefense asha comrade Tongogara hey he passed away on an accident isusu ndatikaziva mani kuti tikutopiwa mission yekuti tikwire ndege tuye kunuku kumusha kunuku saka tesitandira papa kaka tanga takasarudzwa tizoita mabodyguards emaministers anenge asarudzwa kunoku vanohedha mabodyguards emaministers ndayanga ri task saka takasingazizive manje right ndobva taenda kwavari tikati tagadofona bhokisi ravo rakatouya tikaita view board view yavo takaita nigiriki pachimoyo taita chimoyo ataki after chimoyo ataki macomrade tese takaungana tese ipapo takaungana tese ipapo comrade Khumalo ivavava ndovakati papfuti inini yanga ine 21 rounds mabara 21 zvanzi taimba national anthem yedu yemuhondo nditika tichiimba ipapa ini ndakanzi ndiridze pfutiyo 21 gun salute pachimoyo ndii ndakairidza inini nda authorized na comrade Joseph Khumalo so vatu vanopfutiya vakapiwa naSamora icomrade Joseph Khumalo ivaya nebasa ravakaita pana pavakadefenda Samora vakapiwa pfuti pistol I'm sure nanhasi afana kachinayo ningiriki tapedza nezvacomrade Tongogara ningiriki ndobva tazonzi right takutoenda kumusha right ini ndakakwira plane pamwe china comrade Edgar Tekere negroup rangu inini ndobva tauya sandamboziva ningiriki ichinzi Salisbury Harare iyi kundakakurira kumbura kuMozambique kunoku ndakauya chiona kumushana tete vedu kundohanza dzabaka ndichiri mudiki diki stereke ndifunga avazereka mukomana kari panapa ndanichiziva mbichana ndakamboona na tete vedu wakadai ende kubva ipapa anazoziva kuti katanda baba chiri kuMozambique here kanti vari kupi infact ndakazoziva nda kuTanzania kuna Chingweya kuye kuno umwe anga aiziva hanzvadzi yangu inini vakazotaura manje ukabva namai vedu zvakanzi akundibvunza nditi ndini zvakanzi baba wenyu vakauya vakumusha kuChiweshe pandaiziva kuti kuChiweshe kuti zendipapi chaipo ipo soka ndasikamboziva hanzi vakadzoka kuMozambique now kusvikira mara ndege paningirika apa paairport vatakurwa taenda panze pamushandira pamwe hotel 1980 manje anga chiri 79 anga 79 I think yaidonopera here kana kuti papapa pamushandira pamwe hotel takaona tiitwa entertain naningiriko naThomas Mavhuma achiridza music dzake so
tata ndetomaso wacho ina tangonzwa mumaredhi atasambomuona Yeah. right manheru vanzi right ande saudzwa ini chichi ndobva panzi paSt Martins 24 elders on St Martins Marare ya ndopanakanzi ini ndakugara naComrade Tekere ndiri bodyguard wavo ndichihedha nevakomana vangu kwana 8 kati 9 mabodyguards ya tasvika pa24 elders on ndimba taigara nemotikari dzedu ipapo pakazotanga kukampena manje paipai makampenzi aye zvokuti pati yeri kutonga iyi ndiye chahwina ndakanga ndazorota kudhara ndiri kuna chingweya kuti tinohwina ndatota kare so vamwe vachindipikisa ndakati ndatopedza nazvo kare now ndobva tichikambena kudaro takazouraya murungu ainzi Adamson ndindaikomanda inini ndinaComrade Edgar Tekere ndinawe inini takasungwa 1980 chii chakazoitika ndakuti anarere the story. Yes. Comrade Tekere anga ari Minister of Manpower Planning and Development ndiye ministry yanga nayo right. Mwe musi vakati ndakwenda pana musangano tawete kuBulawayo wachauya by air ndata fine ndivanasaudza komana ndati mimi chienda by air nani na minister ini nomumwe toenda nemota timatambira kuairport paronga paipai vatatungamira isiso ya ndege yarizosvika some few minutes ndege yabva yasvika tatora taenda muhotel ati musangano awadresa musangano yavo tikarara about 1 night kana 2 nights iriko saka driver motikari yedu iyi yaifamba naminister iyi anga nehama dzaigara mukwekwe saka minister wabva ati ono mimi kana maakuuya ka enda munorara mukwekwe driver achiona hama dzake muzoya kuHarare mangwana ya atarara mukwekwe mimiyo takasimuka kana siri kuma 4-5 here kana kuti ndikiri taifamba zvedu zvishoma shoma tasvika munhu muHarare ndona minister avapo ndakati vanga varipo kominister vaenda kupi zvakanzi vabva kuno kuziva kuti vari kupi achadaura fine ndakutorara kuma 8 so ndazwa call yauya ningiri foni ndikudiwa pafoni tambira receiver iye mukomana ningiriki angana minister wemabodyguards mairi ndaitaura naye ainzi Clive asiri Clive ndiipi here kana kuti Blues anzi kuno kutaridzirwa pfuti maridzirwa pfuti kupi anzi anoti achitaura tasvika ndati ko minister vari right here anzi anova right arati kuma 9:10 vasvika zvanzi wanga waitwa invited namachipisa inowe ndiyo nzvimbo yeyi pakazovakwa dziva rasekwa barracks ipo pai prazi roriye maprazi anga ari maviri ipo paipa panoti raAdamson wacho murungu neramachipisa anga ari 2 ndakati chii chaitika nza no machipisa akaita invited semunhu anga womusangano akaita invited vanhu vakawanda anarekesinongo chichichi kuti vauye kupi paipai vamwe vabva vaenda kumetekera vambosara variko saka murungu anga aripo iyeyo soka anga nema-redition forces mamwe aigara nawo mashoma shoma svika ma10 or 11 panga patovaka tumabarracks twacho tomapuranga so saka akauya mukomana nepfuti yake FN zvanzi mafana tupfuti kwenyu vanga vaviri chita komana yanzi hatimborira ndi yangu inini ndoni ndakaridza panapa imi amunopera nepfuti yangu vanzi aiwa kaisi panapa nowakuru zvari kuita zvi ndobva adzokera kwekwe ndobva adzoka futi kwechitu futi hanzi ini neridza pfuti yemata zvekuti mwari mamuri panapa minisa maini bva wataura kuti chi
akomana bvataona misa ndizvo ari kuita kuanza kana dai soka ari dangerous mutorere pfuti yacho kana auya ndobva uya futa pamutorera pfuti yemanje saka pakanodzokera kukabharaki kwakuyo hapana ndinonga pfuti yemumwe ndobva atanga kuridzira pfuti kupi kuye kumanje uko vamwe akatozobuda naminista vamwe chita zvotokurora vanozokwira motikari kwakuseri vaitoredzo pfuti kuti vabude zvezviri kuitika zvinhu handipo right saka ndiye story yakanga achita nareti usiku ihwohwo the following day ndipakauya Samora kwekutanga muno muZimbabwe the following day racho ndobva taenda kuairport kunotambira Samora tamusa kuState House ende ine handiri kusecurity vataifanira kuripota comedy John Mawema from there tozoenda kuna comedy yemasoni because comedy yemasoni paya ndanga akusecurity ichiti nyaya yaitika kaika toda kuti tiripote kunani kuna comrade John Mawema hana karambona nguva yacho comrade tekeranga nenharo mbishi so zvanzi right tabva kunoningirika kwekao kunotambira Samora tadzoka kumbanzira ngatipfeke uniform dzedu we want to flush them out tikata imimi tikatayo ati asatani anza takakuenda koko chete try puti tikata midama imimi chega tichenda tegani isisu manje anza ndifana ndiriko vatavapa uniform nepfuti ifuzera nadzo taraenda motikari ndatine 2 BMW white ne blue Jaguar ina handisi kuzama takumana wangu ari kunokuuya kuno kuti taure kuti tichifamba tichitota motikari pakamira sianza papaningirika pagedhi pane pfuti hombe iripo so MAG makumbo so tati vangaite vangani anza ndinyazoziva namba yavo tikuenda kusvika road iyoyeyo old Bulawayo road ipo paya pane pakavakwa dzimba dzemasoja mabaraks dzekubodzora tseko ipo pari tangoti pfurika komo radasvika kugedhi totenda kuenda kuraidi so atona puti yeiripo zoshuwa saka time yatakasvika manjika vanga vari party time saka puti yeye yakasiya ipapo isina munhu uye asiya puti manje haina munhu atii saka ndobva taburuka ndati manje panapa chakakosha pana kudefenda minister ndakati akumanaka toda kuti tishedze vanhu vauye kuno reason hombe yanga iripo chete ndekubvunza kuti sei makaridzira minister chi futi yanga isiri nyaya yanga iri so complicated but paitika narombishi papo vandati manje approach atinga saka patakasvika pa tifambe manje distance about patakabona papangavara kumana vangavara distance about 50 meters ndobva tafamba isisu kusvika about 10 meters kuti atakumana uyai kuno kuti right ndobva watobva pangu ari kumhanya kupinda ivo pfuri dzavanga asiya muti mabaraks twetoyoto pfuri dzakutokokwa tinzwa chitokoka soti kachakachakachaka ati right vandati right ngatidzosere fire musapfure ningiriki munhu rovai pamusoro parufing ichita dzavhurwa pfuti pamberi pane line yeningiriki yemiti so inenge mucyprus here naminista tamhanya navo ndinaona andaisa paseri pemuti pana vamwe ndatienda kuseri kwomuti ndaenda pachina yanini iwa chiri dzopfuti tandoona aita malfunctions aramba kurira vandagadzirisa so randati ari stop firing saka zvakaitika manje zvekuti vaipunza mahwindo manje vachijamba nokuseri vachitiza ndibva vasiya pfuti mupi eke inorira ka anozokutamba zvezvo so ndobva takufamba taiti manje chega tichifamba pamwe tongoona mwatya vatobata timubvunze kuti nyaya iyi yanga yakamira sei hapana takaona taingonhonga pfuti dzadzasiwa mwe nemagazini emabara epfuti tisamubhutu mumotikari saka patasasiyadzi rekunorth sadzi rekunorth
Takona imwe imba taiona so takati ko imba iyo inogara ne tinocheka pamwe tukwanisa kuona munhu andipa full information. Patakasvika paona munhu ari ngodederawo nigiriki. Anza inini ndiri kuka inini. Ya inini hapana zvanomboziva inobikira murungu chete tayo atamboti paone zvaunoziva. Tototsvaga kuti hapana here vanhu vataridzira kuti anza pana murungu anzi Adamson. Ine zvaenda kumunda kwake uko. Adams aenda kumunda kwake uko. Saka ini hapana zvandomboziva. Saka imba yachanga yakamira zvakaita imba ine iso ishi ine. We kuya naye fanike sadza tainaro ukuso. Ndwa kune gate kupinda kadai so. Saka pa passage kupinda soka pana chi table pana telephone yanga iri papa. Saka inini pandakarota saka uya ni munhu wani chetika rege nditendere nokuseri kunichedza kudzongwa kuno makomana angu aenda kupi nokuseri kuti tichenda kuumba mwana manje vandatendera ndasvika pakati apa manje sata swika kona ikuku ishi vanazwa motikari manje vanata imotikari yedu yadini yauya kuti tichenda madrivers edauya nemotikari utata motikari mbiri ndatakumana ndizova mushedza kuti chidini saka pandakazinda kuona ikuku ndakuona manje line kuti ndona uyu mukomana anonzi Abednego ari kudimura waya nepfuti nebanga repfuti so kuti dimura waya so tikati uyu ari kudimura waya uyu ya saka nguva tikitisoka ndazwa 2 shots dadam dzeke tikati kwari dzapfutuku chichaitika ndobva ndafunga maenda no ndofunga paitika ini yatoti accidental discharge kuti ukazvidika bosi kana mabva mubhedroom mbiri dzapfutika anofanira kuvhara safety lock ndadhizo pana kangana kuvhara chi safety lock yekey saka ukaita mistake wakabata trigger sei mabara batobuda ndatamati tuzi pamwe kukwadzana manje pamwe ndozvaitika ndakufambisa manje ndinzwa kuti pfuti yarira iyi chichaitika pana munhu akuvara here ndasvika mbera tikokwa pandakoti ndiende kuside kunichiona soka ndona motikari ika yasi yedu ndati kwa motikari uyabvata pana murungu afa apa aikaka murungu afa vanaziva kuti motikari yanga ipinda yasi yedu ndiye murungu uyu ko chichaitika saka chanchaitika ndechekuti pakapinda apa bhagara papi pachiya angada kuti atrai kuti afone angauye pangadai soka adimura kari waya communication telefoni saka ada kuzama kuti afone soka ndobva kwapinda nzi blues kuti amuchedze kuti uyu uya kuno saka eke yaka nebhande pana akaisa pahip level apo saka murungu apa anga nepistol saka pakamana pita soka abva simudza pistol akati atanga kudini abva atangirwa manje dadam pakadona pasi dona nepistol yake hati tanga tina ningiri kuyu Kenneth Manyonda mumuzakambeta anekambeta MP kwa Mutarere kuti isuko lota iziva tanga tiri musango sunzi loza tandaromboziva ya na ningiri kuyu na vakomana ka noti aitoziva kuti nyaya yakutoenda kupi kukoti tikati kuti vakomana vaita sei chichi inoshamisa kuuraya murungu ya vatamana andei kometekera kubva ina nokuchaji ofisa chiripota kuti ndio tauraya murungu kuno right judiciary yese nguva yasenga yakazara nevarungu saka inini nditakatora pistol ye ndobva ndaneisa kumusoro kwomubhedha wangu inini ndobva ndanyora serial number dzepfuti ye ndobva ndaisa musuitcase mangu apa avakasungwa amwe ndakapedzwa kusungwa inini 2-3 days avasungwa amwe kometoka vasungwa ndaterwa kumba ina vandasungwa pfuti ye abva yatorwa yese neyangu zvese zvatorwa ndaenda kunonzi maximum prison kuchikurubi kupenyu wangu esina sambopinda mujeri kanombozara kamira sei taswa mujeri rumu yake ndo madays pakanzi Peter Rosa ate Pick and Go namugabe pai ndo madays acho yatiri mujeri takagara sawa ne almost about 3 days pedze month tirimo
tasingambozoti chichiri kuitika saka nyaya yaiitika ndekuti varungu vairamba kuti bhisu rebail-out vaipfuka totiza kuenda masample points mana manje but vakazobvuma mai kuti vanhu ngavasvika kukoti ya tapinda mujeremia malokisi acho anokiwa matatu unokusiwa kadaiso chiri panopiwa naposadza ya nyora matsamba enda kumusha nyora matsamba time taiswa simbi tonzera kuti imbendai panze mudzira mushana chimbobuda ubviswa simbi pai tatakamana ndina ndiri komandaka tata kana munyora matsamba musambotaura kuti takauraya murungu nokuti takasungwa nemhosva yatisingamboziva murungu ada kutiuraya saka takasungwa chete ya zvamunoita nyora matsamba daenda mushaira panyora kwakaya news dzedzi dzinotaura kuti politics dzidhipiswa vaicheka waisara chete kuti maprize edzimba kuti imari majarina kuti amandi zvaisiwa zvezvimwe zvaitwa scraped off ya saka time tasonza raiti muri kudiwa waya comrade Rex Nongwe nanaye comrade Ningirika Emasonera comrade Rex Nongwe vazitora tupinza motikari paipai atakwenda kumbaka tona tapinda muchimwe chiimba so kutaimbozaidi ino zikoti aiwa sambozizezvo tapinda mune chimwe chiimba chacho ichi tikuona munhu akapfeka chigauni chiredhi so apa pane chimwe chisimbi chakadai so chimwe akagara so interpreter aripo tona mwarungu akapfeka zvimwe zviiti zvinge zvimiswe zvewaiso zvakasukwa suwa tati vanhu ava vada kumbotari nezvechikoani vava ya zvakanzi tona kumwe Rex Nongwe aripo interpreter aripo kumwe Rex Nongwe akutaura paipai vana kuti pamwe wakatombouya vakaita nyaya dzavo vamuri kuti havatizi kuenda masample points vape bail-out votongera vari kupi vari kunze chipikisana nzi havanotiza vachienda kuvanza havambotiza kanhingi nanhingika vakanhingirika zvanzi ipapapa iwe Rex Nongwe unozivani vapoint aini nyanzi ndozvavo Victor hanzi iye ndakamutaurira anoita zvanenge ndataura vanzi alright tabvuma kuti mudini muende kubail-out chiteererai zvamunofanira kuita takapiwa makilometers kuti hamufanira kudarika makilometers akaita so kubuda muradius yeHarare 1 hamufanira kubata anything chinoputika kana bara kana bhombo kana chii right kana mabuda pagedhi munofanira kufonera police after 20 minutes mozoenda kubhora kana muchida ya hamungoenda chete kwamuri kuda musina kunhingirika munenge muri ipapo radriver comrade Rex Nongwe abva tosvika anzi panapa musabhetera zvataurwa ya takapagara nyaya yakuenda kukoti manje ndobva tatsvaga maloyers 3 1 akabva kuAmerica ainzi ningiriki anzi Blom Cooper here ya naJackson akabva ku UK ya mna Cooper akabva kuAmerica kuzi munhu mutema anzi Chirunda 3 maloyers ya apinda mukoti kutsiriridza zvakanzi vanhu vari kunyepa vakauraya maune vachida ningirika hapana evidence zvoratidza kuti nokuti ipapo zvaitaura ipapo zvakanzi imimi maifamba sei imimi muchienda ipapa formation yamaifamba nayo pana zvati takasingamboziva kati iwe tafamba semasoja unozvinzwa yanga iri open court ka vanhu vese kunzwa kuseka kuti vanzi silence the court zvanzi matauro amuri kuita muri kuyambirwa mimi kuti ka muchazobata mhosva matauro amuri kuita tamazvakadama tichakuno muchitinetsa mutinetsere chii mwana manje kati taisingatimboziva kuti kozvirumbofamba sei zvanzi right mutsi Adamson achagara apa ataura kuti atanga anongedzera mwe kuti ndiani iti kuti suka takazomupfura nokuti akada kutanga kupfura saka maida kuti uyu pakanongedzerwa pfutika uyu uramba akamira so kusvika adonho pasi uzoti hapana nyaya nokuti uyu akanongedza pfutika
uya atangirwa saka yakatangirwa chumutsa taura yakanetsa yoyo ya saka vaizotaurwa manje kuti avana kaka vakurira musango apanzo tomboziva kuti kana kuti takati iye anoramba akagara ipapo anoshupa sereke jaji ari kutaura iyo mwana atomboziva kuti ndiani zijaji wacho kana kuti zvatitinetsa nyaya iri kufamba kusvika anzi right toda evidence umbowo kuratidza kuti nokuti wanga achitiwoka uyu vari kunyepa kuti Adamson anga nepfuti nokuti pakasvika akatora piso yake zvese anzi anga asina hanzi toita sei ndikati aiwa ini ndakanyora serial number dzepfuti maloyers edu abva azoti evidence kuya nadzo mangwana ndapa serial number dzapanyora saka pfuti yepa akatora anofanira anga nemapistols 3 here izvizvi kusanganisira nayo yakabvaisa pane iyo iye tasvika batwa imwe pistol serial number ichikombia neiye yandira iyi dzaramba kuwirirana imwe yacho the last one dzawirirana manje zvese kitchens hanzi nono kagesa akazi ipapo manje hanzi nono nyaya yakazopa kuti wine case iyoyo manje zvokuda ndisina kutora nhamba idzodzoka hamene kuti zvaifamba sei nyaya yakanetsa mwe musi ndakaona ndiri pafront page nini yeThe Herald handini kauri handiye komanda wacho iyeyo so takazowina the case zvikanzi right mangwana maloyers edakatoyanzi right ngatite mabiko kucelebrate tatawina case tishuwa here saka tese mangwana tanzi nhingi quitted you are quitted nhingi tese varungu vakachema kuti sei vanhu vangabude nyaya yakaita so yes then after that ndobva ndazoshedzwa inini kuMickles Hotel naComrade Rex Nongo naComrade ivava Comrade Emerson president wedu atinawo zvinezva ndobva shedza inini ndiri kuMickles Hotel kuma8 dzomanheru saka vakatora almost about half an hour vachidebata pamusoro pangu inini nokuti ndandiri kusecurity saka Comrade Rex Nongo ada ndiende kuarmy mwana manje saka vainetsana ipapo manje so ndofunga vakazobvuma Comrade Emerson right ngaende kuarmy handachedzwa kumanzi tauti uende kuarmy ndobva ndabva ipapo manje yanga 1982 ndopandakaenda kuarmy ndiri under 5 brigade kuinyanga 82 vakauya ma-instructors from North Korea ndovati basa kutraina shi magomrades edu isusu saka vakauya rungwana ruviri saka ndaigoreka pandobva ndakapromotwa ndaita lieutenant 83 here 84 vanasikakanganise endi kana kuti vanaitwa captain anapedza nguva yakareba ndi captain anazoitwa major but achine magreen bar achine magreen bar saka vatazo makorenzi ekutanga ndobva aenda vayazoyamwe chitufuti pandakazota pass out 1985 ndiri major but ndasanda commissionwa vatapiwa task nekambani yangu kuenda kuchirugwi kwakune 5 brigade angari brigade commander nguva yangari vachiwenga kuGuinea Fowl yanga iri paGuinea Fowl saka kambani yangu yanga iswa panzi paDonga pachachacha my elections are 1985 my elections akaitwa ikoko saka vachiwenga vaitenderera vachida kuona vanhu vakadeploya mupi maareas avasvika paDonga pakandiona manje vakatoshamisika ndiwe ndati fanzi ndau chino green bar
ndikati ndizive kaini vakuru ndivanopromota ndipe namba yako first name slave nenamba ndapiwa 7 days dzakapera kuma 8 dzomanheru yakasignal kubva kuarmy headquarters I'm now a substantive major kurati iwo ndo pane zvakaita pakati pasubstantive rank ya major then from there my elections apapera ndobva kuva 5 brigade andaiswa kuPG presidential guards ndashanda nguva yakati rebei tiri pastate house chaiko kuyo ikambani yangu yanga ikambani ceremonial company taenda kuairport tichinotora vatungamiri kuairport chitagatofona then after that 1999 ndakati almost about 15 years ndiri major sambopuromotwa ndichiti manje vamwe ari pasi pangu achidi ari pasi pangu kwira aindisaluta yokwira aisaluta inini wokwira peza ndakumusaluta iye anyway right agara paipai 1999 dzauya hope futi ndaitini ndakarega kuteedzera zvanenge ndarota ndapinda mudanger zvakanzi siya basa rauri kuita enda norima yes ndakati tangu yangu yekudhaya sitakwana ndakati tita nohope enda norima ndamuka zvangu pai ndakati kuinini ndonorima munda wacho uri upi handina kana piece of land achandina 3-4 days adzoka futi ndaidzwa riri izwi anzi iwe uri kuti hauna munda ndinorima kupi ndikuti nini siya enda unorima munda wako uriko ndatope ndakazirota futi kamunhu kochitatu dzadzoka futi izwi rakwira manje zvaza ausunzwa nai unongochiti hana munda ndati enda norima siya basa rauri kuita kwadonzwa muguru yechibahwe yakareba 1 mita minyoro so kubva kudenga to boom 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 ndatovhunduka nzi chii chira chibahwe nzi enda norima zvanzi unoziva here dambudziko revanhu vakawanda munyika ndati handirizive zvakanzi dambudziko revanhu vakawanda munyika ka vaita zvokufungidzira kuti kudenga kwamwari ariko here kandi haako asi kana uchinge wasvika ikoko kwandi kutaura norima ka unovataura kuti mazviro kwazvo kudenga mwari ariko azvinzwa ndamuka so ndatomuka hana kuchirova so ndati damati chachaya chatochaya so vandanyora matsamba ekuti handichada basa kurizini yacho ndeyeko ndatotsvaga rizini because ndinofanira rizini ka ndakati ndakaita major for 15 years ndaona pakunjenga napo manje musina kundipromota hanzi aiwa unozopura ndati handichada ndatoziva manje kuti chi hope dzedzedzi kusvika ndazonzi ipapo ndapostwa manje ku 2-3 infantry battalion ndaanda 2 brigade ndiri ku 2-3 kumagunje kanetsa ndazonzi anomurega adini ari ari kupedza nguva yakareba ndipakanzi minda yakutorwa ndakazwa ndiri uku ndati right nando mhuri yangu iyoyo ndati inini ndaenda ende ndakuenda kumunda wangu nemabvira ndakaita ndakasiya mhuri iri kumagunju ndobva ndaya kunoku ndataka kutora maplus kubva kuria falls ndichitora kwese uku kusvika ndakapera kunonzi kubenridge ndinaikomanda kunoku ndakati vese vandanga ndinavo vese ndakati ini ndinopedzisa kuwana munda ndati vatanga vese wawana vese ndozopedzisira ndini ndishuva vese wakawana mandati nini maindodii right pamaparo pana panzi pamaparo panapa apa inini ndarota manje nini dzauya kupedzeza dzoka futi ndipandakapiwa vision yepanapa saka ndakunyatsoona zvakanaka kuti nzona wanga chita una minda una munda una minda yako kumabvazuva dzimba dzako dzese dzomadokero idzi wota una munda sei wewe
Haenda kudza tenda kumunda. Saka ndavaka kupi? Ukoko so ndatataura mudzimai wangu ndakati right. Pane Brazil apa varanzi pa Hinton apa. Right, dzangu dzimba dzakawaka kudhara. Ndakutomuka. Ndivana kutandasa murungu anga ari papa. Ndivana mhaisa ndibuda. Ndatana mapurisa kuti makamona ari kukusungai. Anomusosa kuna mai upoza pasungwa uko. Right. Ndasvika apa paranzi pa Hinton Estates. Ndiri boss pano. Ndibude. Yeah. Aripo zvina akunzi kunatsa. Kunatsa apa. Hey, anzaya kunatsa akazotenga prazi. Hey, munhu mutema apo. Ndati atenge prazi ngapiwe A2. Anotenga sei prazi chitora maprazi? Angapiwe A2, afana kutenga. Kana chinzi mari yakakosha kana kuri kutenga varungu vese mari ngadzoka tenge. Yeah. Pakatochekwa kometi Manyika nguva ndo wanga ari MP wedu. Eliot Manyika. Pakazombochekwa vaitwa ma A2s. Saka nyaya yakazopeswa na Vice President waMuzenda. Wakazontaradza izvo yakumakata manje. Atakuita manje takatonzi iwe munhu wacho kumureda yeye mutsvagire A2 yake. Yeah. Saka iwe wakuenda panzi pa Agri Park. Pane maplots bangari pane wana apo anozomupa manga ndo ndianga apana apa. Saka iwe chenda pa Agri Park tinokupa map unosarudza mafarms asara yaunoda plot. Ndasvika panapa nemepu yangu kuna ndiri kuamika ndoziva mepu reading madiagram yanyiso not right. Mapasara plot number 3, 4 nenumber 5. Yeah. Ndanga asara iwaya. Ndatasa ndatano plot number 3 idiki zvayo but ine dzimba, mashedzi, ine demu remvura, pana muchero iripo yese orchard. Saka it's a small portion but ipapa pa right. Atawa ndipana. Zvanzi ndina wakati ipapa pane mafarmhouse 2. Aripo anomupa manga aripo pane imwe farmhouse iripo iyo ndo yako. Unosvika upinda iyoyo. Iyo inei. Ndakasvika panapa ndoona pakakiwa. Ndikati right. Uku kwandagara kwaInton ndati ndoda spare ese nenzi spare key yese. Tsvagai kamani. Toma spare key ye. Chikazara chipepa cheshuga ida chima spare key. Svika pana kudai so doira bravurika iyo. Yeah. Pinda kwekweyo. Ro kitchen yokumanje uko. Hapana isaka key. Ro bedroom kunakavhurika uko. Ndakarara pa floor panapa. Iwo panapa. Ndiri wani mumunesana chira ndarara. Mangwana kuseni key yangu yakinira ndasenda key ndaenda uko. That's right. Lota zvinhu zvangu kurumidza ndira motikari nokurumiza panapa. Ya, manya motikari. Zvinhu zvangu wenze kurumidza kuenda kupira ndi loda zvinhu. Ya, swika panapa nemoto ndapinda panapa. Zvangu chichi ma-TV yangu zvese nestove. Ya. Kuti pira kukitchen waramba ndane 10 pounds hama. Ndaruwa dhori papa varadonha pasi. Mukitchen ndasa zvinhu. Mapindira ndaita kuno. Right. Yanga ya 2002. Inge 2002. Yeah. Pasipesana ipano maprazi. Right. Pandaitenderera kunduma paro vakandita nanati ndichi pandakapedza kubva 1970 74 here 73 pandakaitwa section commander paya kuTanzania. Hapana panazogara sina any post. Yeah. Kusvika nanhasi hapana panogara sengatungamirire. Ndakati indambozororo zvangu nongogara unombo pasina anything chanomboita ndimboitawo zvinhu zvangu so. Ndimboita munhu. Zvanzi ndinoda tomuite chairman webranch ru. Ndati hanzi aitai chete. Ndaningirika paya. Ndaita paya pandazoya panapa manje. Zvanzi toda district chairman wedistrict. Vese vauyanzi inini hanzi ivo vanga vaite chairman wedistrict. ZANU-PF ningiriki district. Saka patakavaka district nemazuva akashaya vaMuzenda ava vice president. Yeah.
ndoma vakabva kushaya vakadhira ndati ngatitipai izara kuti Muzeta district iye ndakatotaura ini ya inenge aka 80 shiko inenge 83 here ngiriki 2003 on the right vatafamba kusvikira ndatora right takatsvaga member DCC vanatuka member DCC pa ngiriki First Republic ya Mugabe ndata member DCC ndiri ku security tafamba kusvikirira tazvaza pfuro izvozvo wandati right vakapindawo mumweka saka DCC sakabhanwa yese ya vasina post ndakati right zvinezvi zvanaka nomboda mbozorora manje kuti ndimboita zvangu zvandiri pasina ngiriki ya vanzi right uda kansela vauya futi vanhu vaya futi vandati muite kansela saka ndanda nemotikari yangu Mazda ngiriki 4x4 ya ndati yange yafa manje ndati nini ndambozorora handi manje nini itsvaga imwe ina motikari ndandoona chikunzvenga nacho saka nzizvo tinokambe nategani imimi musafambe ya saka manje zvanzi imimi tongotaura kuti ndamorejista chete ndagara zvangu vamwe vaitenga mbudzi chichi ndangogara zvangu no zvanzi right vakauya shuwa zvanzi enda morejista ndakati vanhu ava ndati nini dai ndajigiwa zvangu ndaida kubhindura kwatondarejesa mwati kuti vada kupinda kavana mbokambena ndakauida zvinoshamisa saka ezvezvi ndato elderman saka goruneri ndofunga ndakutopinda 10 years ndakatodarika ndada kusvika mu15 manje pesi paita maelections handikambeni vano vanopinda zvaida but hawini ndanokuti inini handimbotora kana zvinhu zvevanhu kana nditore kana bhegi kana hwani handitore nekutora zvinhu zvandopa varedzwa zvene saka izvozvo zvemanje ndikati ini ndakaisirwa paposti yokuti ndibatsire vanhu ivavava mwakaona uri mutungamiriri iwe kana wasarudzwa manje hauna wasarudzirwa kuti uita advantage yekuti ndanomutungamiriri inini rege nditore zvandiri kuda wasarudzirwa kuti uvaitire basa ravo ivo kuti vadini vaone kusimu ivo kuti vayamurike kwete kutora zvinhu zvavo ndomafungira ndinoita inini saka takasiyana nevamwe uye anofunga kuti ndikapinda da ndione zvakati inenge ichiti ndakapinda kada tipe vanhu zvakati vatasiyana zvasakisa ndisvike nguva ine ndiri kansela so ndo story yangu inini iyoyo yes amene kana mune mubvunza yoda madzoka kuhondo vabereki vatano makasangana navo right tauya tugara kusende matenzi asi ndamboziva kuti vabereki vari kupi kwataiziva manje ndokwasekuru kumusha kwana amai kumaunt Darwen kunzi kuchibara ndokwataiziva ini ndazvinzwa manje kuti ndichiri kuTanzania kuna Chingweya kuti vabereki vakadzoka kuChiweshe kundiziva kuti Chiweshe yacho manje iri papi manje ndobva ndashaya right ndobva ndati nino hazvindinetsi kana ndada kundiziva kuti vari kupika ndienda kuna nasekuru vanonditaurira padai ndatsvaga dai ndatikwanisa kuona kuti munini wangu ari kupi ndo ndakaenda vasingazive baba ndakataura vanoshupika maningi kuti pamwe akafa muhondo but ndandizive kuti dai ndaita laki vandasangana naGeorge Ritanire uye watakaenda naye vatasangana naye uye ndati pachamboko anga ari mudzimba kanzi Suzeni vasangana naye anzi munini wako Philip ari kupi ari ku assembly points kunonzi ku Foxtrot kudza pasi ndekwaari ndobva ndati nini handichaenda kumusha tandaona munin'ina wangu pandakaenda kuFoxtrot nemota nandinayi 504 pandaenda kuyeyo saka nyuzi dzekusungwa dzedzeka vaidzidzwa mba yakandiona kuti ndakaunganirwa nevanhu manje
Asi wakaura Murungu chichakaitika unovaenda kunzwa tuma chichakaitika. Ndo atataura story. Hanzi hamuna ndati aiwa ka. Iye yada kupfura isu tatatangira kumupfura. Ndipane nyaya yese. So bana batata ndakafara manya kuma ndakakwara pana apa. No fragment. Ndakaruka ne fragment padumbu pana apa zastrabiswa. Apa. But miro wangu wese uri right. Ndati mai ndikuronga ndichaenda kumusha ndotsvaga chi. Twana baba ruku ndakanzwa zva kunuku. Musha patazi zvare papi. Pandakabva kuno manje ndipandakaenda kuMount Darwin. Ya. Ndaona sekuru variko vakutochema vana vakaenda kuhondo 2 vese vakafira kuhondo vana sekuru. Ya. Ndakati inini ndakunda kutsvaga nabanzana baba vako enda kuchiweshe panzi pamukodzongi pakipi number 8. Ndokwavari. Wenda nokunonzi kundikiri kuku uku unosvika panonzi paGlendale. Ukabva ipapo ndichinyora pasi. Ufamba kusvika panzi paRosa. Ndichinyora pasi. Tramotikari tichibvunza. Ingari nguva yako iyeyi. Asiko ma 3-4 here kumaafternoon. Tasvika. Vanhu vari mukipi. Rona mumudhara akaifamba ari mudhara pinda motikari. Kati asi masei DJ. Ndabvunza zita ndadusvika ndati hatina mhosva. Ndandopfuti yangu. Ndati makomburedza. Ya. Saka baba wangu inini vainamata inini. Chechi yaMarange. Saka hondo yakunopera paya. Mwamai vaiprofita zvakanzi iwewe kudenga kutatu unoona wako 2 vakaenda kuhondo iwe taura. Pane vanhu so. Baba vakutya vachiti zvino ndakataura ndotengeswa nevanhu. Uri baba vaigara vachitengeswa chirohwa. Dzongo achitombofa. Nokusapota makomureds. Vachimbototswa negetsi. Wakapedza waiswa kuhawa chaiko. Bozi kubva vari kumakomureds. Vakasangana namakomureds vaisangana vachiri kuMozambique. Saka vaitoziva kuti munhu anoziva hondo. Saka mwese munhu vaitotungamirira makomureds pachiuya kuti zvinoitwa sei. Saka vagara vachisungwa vachirohwa. Ya. Zvakanzi taurai kuti hanzi hehe nawo. Saka kutya kuti unotengeswa. Hanzi hehe hanzi hapana zvinoitika. So hanzi uchaona vachaya nokumabvazuva uko. Vaviri. Ndisho vatakasvika. Hanzi vauya vese vana 1-1. Ndasvika papa. Ndakati ndama here ava. Ndivava here ava. Ndazati ndivava ava. Ndivava. Saka ndakati amai ndini mwana wenyu ndauya. Saka vangofunga kuti munhu mudiki ari kukuzosa amai woso. Kuti azvifungidze ndiri mwana wosoka. Ya. Hanzi ndazvinzwa mwanangu. Zvotopera. Wotira zvobasa ravo ndati kuti achiziva kuti kuti amai ndini mwana wenyu so nhiki so wakuchema. Saka vanhu pavazani ndauya manje vanhu watakabva uya paarea soda unoona. Saka baba vangu ari kuno mukwasha wakarura chiteedi isiso. Vachiti vakomana vana vangu ukati ane mazuva akawanda. Ndokuziva kuti masimple points vacho vari kupi. Vaitoronga so. Ya. Kubva uyanzi Jeremia. Zvanzi gomo. Pauri papo soka uchapasumuka uchimhanya ipapo nhasi uchamhanya nhasi. Nzaibva iwe. Zigomo mwana wakauya mukomuredi. Mutengesa uyo. Ya. Havazonzwa vanhu vari kumhanya manje mwana wagoma auya. Mwana wagoma auya ndo vachimhanya kuenda kubva. Sachikati chokwadi kuvana vari kumhanya chiwayo. Ya. Saka ndakaenda naShumba anga driver wangu inini. Driver motikari yangu. Vasvika pamusoro anotomumba. Ya. Saka nzizvo wabata Shumba uyo mwana wangu angasambosimba so. Ndopi uyo. Vanzi aiwa inini ndiri driver wake mwana wenyu ndi chef. Ari mumba umu. Vasvika pandiri paipa. Ndambundira nawo pa. Wantasa iwe ndiwani manje? Iwe ndopi wacho? Ndopi wacho manje wewe?
Wanatora zita panje. Azona kutochema chaiko. Saka anatazati zvakufunga chi. Wakufunga mnina wangu manje. Watati mnina wangu ari right mpenyu. Mpenyu mnina ari kupi? Semsta kwenda taiwa achauya. Ari kwa Simple Points kunonzi Foxtrot dzapasi ndakanomuona ariko kubataka kufara papi. Pana basa ari katosimba. Atamborara kanga sambozari makomunidzi akaita seka. Atamborara kuchiimbwa ikoko chi vatadzokera. Saba time anara ndinozotora munina wangu wewe manje. Iyaba takapesana ndichienda kuega iyaba ndakafuti Mount futi. Ndokuti patauya tauya kwa sekuru tumanje uku. Ndobatero futi mandakaya namo futi. Wakasvika kumusha manje. Right, ndo story mnigiriki mafambira akaita saka baba vaigara vachirwara nokurohwa kwaita kuyo saka vakazoshaya. He passed away in 2013 here. Okay. Saka yes. Zita rekuti Victor Mirirai rakazochinjwa papi? Takataka kushanda iro. Right. Ningiriki tasvika kuTanzania. Nenge rakachinjwa pa Lusaka pandaitaura pae. Kukembi yeningiriki. Pandakachinjwa kubva kuna Vincent kuti Victor. Rakachinjwa tasvika muLusaka. Kweko vandaitaura kuti chazati pamugaga wacho but rakazochinjwa kuti vandanzi right tachinja futi mazita ndakunzi Victor Mirirai. Munina wangu yabva akunzi Philip Chabuda. Abachinjwa zita futi. Saka ndo ningiriki machinjwa atakatoka ningiriki mazita. So dai commanders then pachimoyo akateerera the spiritual message vanhu vakadai vakararama hungu nemafungiro enyu nemaonero enyu nhasi takagara pasi takutaura vainga vakararama kuona kwangu inini ndanokuti dzungwa zvatasangana nazo musango soka zvangoratidza kuti dzungwa asizvegani so dzungwa tairasika pamwe taidaitwa nemhuka chaidzo kana mabattles mamwe atairwa so toshaya tobuda nokupo taona mhuka kwadzinge dzichitana kuti taitobuda naikoko zviratidzo zvaratidza pamwe taona mufananidzo yeshiri kuti zvadziri kuita isoka zvinoreva kuti pane peace kana kuti hapana peace zvakawanda zvaitika muhondo nokurota ikoko vamwe vairota sterek zvinoitika chaizvo izvo zvokuti nini ndinofungidzira maningi kuti hapana vanhu vakuru vedu vanga vasingambozvifungidzira kuti pachimoyo panotwa ataki ndanokuti ataki atakaona isusu kaitika soka ndeanyati panyadzonya right tasingamboita expect kuti muvengi anotosvika kuno kune ndege ende chinonetsa chekutika ndege tashamisika kuti mahelicopter because helicopter ka pa 1 hour inenge yapedza 200 liters dzefuel pa 1 hour. Saka tashaya kuti ndege mahelicopter yawa yasoka angabve kuningiri kuku because type yendege dzaibhomba yanzi mamirage. Saka dzaibhomba dzaisa fuel muningiri mamutare because padhuze nemutare ka dzaimwa fuel zvadai so but helicopter manje kuti ende kwamutare usvika ipo paisora mahours achika satunetsa kuti dziri kufira kupichi anga vanga vakadhampa fuel mupi kuchimoyo kokuika kune tumaningiriki so tuma areas maputukisi vaitsvaga mhuka so singe tumaningiriki vakadhampa fuel mupi imomo saka takazoyarasa manje kuti saka mahelicopter aire aichakati gari ngwani ndonadzoka anofira aifira ningiriki fuel jeni yenyu yese muri kuhondo kubva kumukumbura kusvika kumugagao beira mudzi mutoko munhu makafamba naye vamunoti nhasi mukarangarara munoti this young man then was a brave man ndicomredani. That's so many. Yes. Wakati wande tinana muhondo meso kwesoko comrade umwe achari kudandoko so
mukoma waningiri kuyo Herbert Shungu. Yes. Herbert Shungu. He was a brave man. Yeah. Zokuti dzongwa yeye yaitoti akashaya kuno kana akarwara makana naye kuri yaitoramba achirwara maisanorera kuti chaita right. Izvi ndakazonza ari kuda ndoko. Yes. Na comrade Anzanu. Vakawanda na Tennyson Stole. Vese vava nemacommanders vedu ivava vana comrade Tondera Nyika ivo vana comrade Jowenga vesa. They were brave commanders. Nana comrade Anderson Muru. Yeah. Vangari vanhu vachaiva rwizi nana comrade na comrade Joseph Chimurenga. Ive vese vava. Kune vamwe vakashaya muhondo. Mozambique yanga iri nyika iri dry. Mozambique haina mastreams akawanda. Nguva dzokupisa dzedzedzi kunoita nyota imwe muchifamba so munoshaya mvura. Munoshaya mvura zvokuti mutoshaya kutoti vamwe kutoshaya kuti manje voita sei. Saka izvozvo manje zvaitiratidza kuti netereni yanga iri Mozambique but vanhu varamba vakashinga. Handitya. Vamwe vanhu vakafira imomo nekushaya mvura imomo. Pana takanzwa hanzi Gordon Shiri. Iwe ndataura anga instructor ningirika. Kanzwa akafana kushaya mvura nenyota. Because pataigara pamuganga wapaitonzora zvisingaite. He passed away. But hanzi kanzwa airwisana maPortuguese vachipinda. Kwenguva yakareba. Zvandakanzwa inini. Vanitaurirawo mamwe comrades kuti havakafana kushaya mvura. Comrade Mirirai, vamwe vakafa nekushaya mvura, vamwe vakafa kufront nekupfurwa, vamwe vakafa pachimoyo nekubhombwa. Pamukadai makafira imi ndepapi? Handizive chaipepo but mabattles ari fierce. Mamwe andasangana nawo kufront so. Kunyanya maambush atakaita pinda ambush ndakapinda yanga ndakanzwa ningiriki yeye. Yanga iri serious. Yanga iri serious kutoti munhu unokufunga kuti kondabuda pane pamwe pamunyesona kuti nezva nhasi panapa this is the end of life. Hapachisina upenyu but ndichibuda chete. Right, nepachimoyo. Pachimoyo ndasikamboita expect kuti nokuti hondo yanga yakaoma yekuti uda kuburitsa vanhu vamwe vacho vakatraina vamwe havana vamwe vakuvara kuti uone kuti wabatsira sei mvura hapana ari kuchemera nyota apa skini yese yakakwatuka yese because napamwe yaipinda kusvika kubhonzo kunoku help yacho kuti umubatsire washaya kuti ndobata papi kana bhodhi yake chaiyo ende mvura yacho iri papi apa ndanga chema kuti ndipewo mvura yacho hapana anotofa kwatarisa so. Yes. So iyo mabattles aya so ufunga kuti padikidiko nepa bozi ningiriki bhomba rakadonha so wakatopono ipapo. Saka ndo mabattles andati nini iwaya so anga ari so fierce kuti vanokufunga kuti anytime ndakwanisa kudini ndakwanisa kufa ende pataienda even pataienda tichienda ipapa taenda kuTanzania ipapa Mozambique imomo Mtete province dzatimborira futi chiridzo ramaPortuguese. Zvori mashure medu vauya mashure medu kuno vamwe vakatokuwara macomrades nowadiki vaiuya futi mwe angatone akakwara papiko panapa nebara rapfuti. Saka pachikwata chinhu chamakaenda nacho chamakakurusa nacho Zambezi, if you remember very well, vamwe vakakwanisa kuzodzoka here? Vamwe vatoripo. Vamwe vatoripo. Tinomwe zvizvo ataita the youngest anga aripo taimuti David Mute kana kuti Skodom. He's still alive. Naye so ndakatombotora phone number dzake. Muswara try kufona ndatadza kubata but
takaningirika taitaura navo but vamwe vakashaya. Okay, ne after Vamwe vakashaya muhondo, vamwe vakazoshaya tatura nyika, but vamwe vacho vangwaridi, vamwe vacho vachiripo. Vamwe vacho vachiripo. muchishanda kumudzi mutoko uko maishandana naMujibha nanaChimbwido nevabereki, pana vamuchiri kurangarira kuti takashanda na comrade Ningi vari Mujibha kana kuti comrade Ningi vari Chimbwido, and pana vanhu vaitichengeta kunzvimbo iyoyo pamushape kwaNingi nekwaNingi kumudzi kumudzi ina hana kuoperata kwenguva yakareba stereki. Okay. Then tango but after Ningiriki, after the attack iyeye eNingiriki patakarasana pepe atopedza nguva yakareba kuti tiite meetings vanhu vacho vose. Very few ana Mujibha kuti I cannot remember my names avo, but pane macomrades anga aoperata ime for a long time. Anomaona manje ndivaitoziva maningi, but inini manje ndakakunza kushedzwa kupi kuriye kuti ndipe report. Mwana ndaexpecta kuti after the report ndinofanira kudzokera futi kupi uku manje uku. Mwana manje and takasangana wode pachimwe chitoti ini after chimwe attack ndandidzokere kupi ndibvaradzosera futi Tanzania futi. Yes. Muchitaura naVagomwe hondo yapera, murungu wakambogara naye ndokuzotiza achitotizawo ataki akabereka hanzva dzenyu, akazofamba sei? What happened to that white man? Ningiriki Gerald, anzi Gerald. Achambozisa kuti murungu yakazodzoka here kana kuti, but mapolisi ende kutiwo sometimes taenza kana takabata munhu atafana kumuuraya tomuchengetedza. Saka ini handazozama kuti noti izvi zvakazoitika mashure medu ndiziva kuti vakamudzotsa kandi izvi handazomboziva izvo kuti zvakamira sei. Handina information iyoyo. But kunzi akabatwa nemakomuredzi nyaya yekuti akazotakura hanzvadzi yangu inina baba ndivatonitaurira manje kuti murungu yeuyo isandambotaura nekuti kune news dzatakanzwa kuti kune murungu akabatwa, vakatozotaura vega nekuti kune murungu akabatwa akaita so asi avazozoti akazofamba sei. Yes. Saka Ningiriki makomuredzi vangu atotiwo right zvada tiita pakava toda kuti imimi nemhuri yenyu masapota hondo yeFrelimo neinoyi toda kuti mimi nemhuri yenyu muende kuZambia zvatana komrade siva tichatonga. Saka ticharonga but kumira authority kubva kuna comrade Mia Urimbo kuti mimi muende kupi muende kuZambia uko. Saka isusu tatombofunga kuti izvo zvichabudirira here izvi tasakambozama kuti vakunoku here kati vachiruku kandi tasamboziva kuti chichiri kuitika. Animazoona. Yes. Comrade Mirirai. Kana pane ndokwanisa kuedzera zvimwe kana mapedza zvinhu makatrina vanhu vakawanda, makararama nevanhu vakawanda muri kuriye, mukazotrina nevamwe kekutopedzisira mave kuTanzania. Vamwe vacho vari kukuonai zuva ranhasi on this program. Muda kuvati kune vari kundiona inini? Yes, vamakatrina, vamakarwa navo, vamakaita vamakaita sei, vari kutoti ko Victor Mpenyu kuti komanda wedu Mpenyu. Message yamuda kuvapa ndeyekuti chini? Inini ndikutoti kusvika nguva ino tiri vapenyu soka tararamiswawo kana kuti naMwari kana whatever kuti tinhikirike, but chanenge chitarisa too much soka kuti ivo soka chavaifanira kuti vaitirwewo tese. Imomo ndimandingada kufamba namo maningi kuti izvo hondo yatakarwa isusu soka yanga yakaoma, hakuna zvekutamba zvezvezvo, mwachitofa so ende papasina mari kuti mwedzi wapera takutambira mari. Kufira chete kuti vana vachaberuka mangwana chita kugara munyika yakasununguka so vanhu vakadaro fa handifungoti vachazowanika futi. Yes, kuti ndandife inini kuti vana vanogara pasina chandinacho havawanike futi. Yes, so ini nenge chitichika vasara vapenyu vacho ivava vakasoka pfungwa yangu ingochitoti but yes varipo ndokwaona, but ndichitarisa life yavo so kuti bochanditarisa life yake kuti yes mupenyu but akamira sei. Animazoona manjika. Ndani kuti nenge chirinika ndane pfungwa yekuti yo
semawo veterans takaita fought for this country tanga hatifanira kuita zvinhu zvekukumbira kuti dai matipa zvakati tinofanira kufungwa handimonzwa zvandotsanangura kuti tinofanira kurangarirwawo kuti kunge takuvapa chakati tagarisa rikatimbovapa chakati kuti isisuka instead kuti tikumbire dai matipa zvakatika taingonzi chete zvakati vapei kana kutogara pasi kutorongerwa kuti tofanira tovabatsire soka zvisina kubva kwatiri tichitora zvokutorongerwa kuri kutendwa kwebasa rakadini rebasa ratakaita hani mazona manje saka unoona kuti mamakomrades soka tasa state yavari soka unoona kuti saka here nevanhu ava vese vaita ndiye comrade yeyu so nebasa rakaitwa yese nezvo hani mazona manje but macelebrations zvinotaurwa kunzi vanhu vakarwira nyika yoneka vakakosha nunhu vakati independence iuye but vaitirweiko hani muzona manje so kana dzimwe nyika chaidzo idzowani vanobata mawo veterans avo even dzemaimperialistas aita colonizer ningiriki vanotopiwa mari kutendwa kuti vakacolonizer isisu anonzi maveterans vanopiwa yokutenda kuti makacolonizer dzimwe nyika kwaisusu takasunungura hani muzona manje saka inenge ichitininika hatifaniri kusvika zvinhu zvokutoti dai matipa zvakati but tofanira kufungwa nezvazvo so kuti dini hani mazona manje iyezvizvika tine dzimwe dzimba so dzokuti izvo vana vakaenda kuhondo family imwe chete 3-4 ndizo kwadzoka 1 vamwe imba yese yakanyagirika hani mazonaka saka chishuwo changu chinge chiri kuti izvoka dai even vabereki vavo vana vakafira muhondo vanofanira kunge vachipiwa zvimwe zvokutendwa nezvazvo so kuti vana venyu vakadini ndanokuti chinofa soka inyama izvi but mweya yayo inenge ichitenderera izvozvo saka makapa hama dzavo soka vanotofarawo kuti takarwira zviripo panzvimbo zvoita 0 anomuzona manje saka nedzimwe nguva pamwe kutadza kuzvifunga maningi kana kushaya plani kuti tingavape chii asika tine dzimwe nyika dzakasununguko dzakarwirwa hondo zvakaita Angola, Mozambique, andika wana South Africa whatever vanoendawo kopa kaikokoka kuti mawo veterans akadai so department redu remawo veterans acho kantwa hurumende yedu inetero kuti mawo veterans weMozambique mimika munombovabatawo sei mokopiroka zvakanaka kazvavari kuitawo zvofadzawo chi vanhu vakarwira nyika moendesawo munyika menyuka even kuAngola zvimwe chete zvezvo mukopawo kuti mawo veterans ekuAngola vakasunungura nyika vanombobatwa sei vanogara sei tokoperawo hani muzona manje saka munozona kuti vamwe vacho so vanopedzisira vabatwa nestress angonwa achidhakwa vamwe vachifane hwahwa chichi bosi vakarangarira basa raakatora rakadingirika so rakaita so nezvaari kuwana zvacho soka zviri kusiyana tiri muhondo isisuka tanga tine leadership yatatinayo tatine member dzehigh command ndege ndibviri pasi timacommanders amanga ari pasi tichikwira timember general staff high command central committee hanimuona manjeka zvangonakawo so kutika topiwawo mari nemapost atanga tiinawo so hanimuzona manjeka saka dziri members general staff ka kunzi general staff ka imimi meseka takupaiwo mari yakadai so yakasiyana nevamwe according mapost nebasa ndokuti basa ratakaita ranga rakakura noukuru hwedu tichipiwawo mari dziri dzakadini dzakadaro so zvazvangonakawo futi hanomazona manjeka iye zvinezvi makatarisa so magariro edu so even maminda chaimo andika makomuni dzakadai so vakutora minda yavo you see vatora minda yavo hazvina basa kuti zvitarisonzi vanhu vava kana mitemo yacho iri kuudzwa kugadzirwawo so handika but bumbiro romutemo raifanira kuvakwa nokukasika kuti zvoenda muconstitution yenyika yedu kuti hakuna munhu anotora munda wemuwo veteran handitika hakuna munhu anotora maini yemuwo veteran kwete kutaura nemuromo chete but zvaiswa mubumbiro romutemo hani mazona manjika nokuti kana pasina zvisina kuiswa mubumbiro romutemo ka
zvinongochinjwa so ende zvinenge zvisina simba mazuva manje saka panofanira pane mari yakakwana zvokuti isisu taifanira kutotaura kuti naimi madii kubatsirawo vanhu vakadai soka isi kuno kuti right mazuva manje izvi pandiri panapa so ende nditondo problem yandiripa izvo zvirait now iyeni wacho toda kutorwa imba inoi isi mamapiza wangu fulendi minda yangu yese yakatotorwa but nyaya iyoyo yakupedza 22 years haisi kugadzirika mazuva manje necorruption dziripo bhozi mumwe achandagara naye pane posi hombe saka iye zvada imba inei regardless kuti ane imwe imba ende ipa panapa ane chi atone maplus 2 imwe ri kuchesa rimwe panapa but anotora izvozvi hasitapera nyaya yacho anomuona manje so unozoshaya kuti kukanganwa here sei vanhu havasina hanya nenhingiriki mwana manje nokuti ini pfungwa dzangu dzoitika ma-war veterans takata for this country ka nditafanira kupiwa first priority andika ikona kuti life yedu kaya yakamira sei ani mazuva manje so nhingiriki munyika muno muso takatarisa so ani muri kuona ka tikutarisa nyaya yenhingiriki the system andika mafambiro akuita politics tinoyanga generation rokura so andimboona manje ka vana ivava soka ezvezvi pamberi apo vachati paproblem ende problem ikusangana nemayouth edu by now ka haisi mhosva yavo andika but iyesu atungamiriri ka nezungu handisine problem bhozi tinofanira kuadzidzisa kunyanyanya kuparty department recommissariat andika party the ruling party tofanira kueducata vana zvakadini zvakakwana like fana zvakaita chitepo college yenhingiriki ideology takatoinonokera kudhara ani mazviona tichongotora nyika chete soka zvaifanira kugara zviripo mayouth ese muno musoka vaifanira kugurumwa zvakakwana zvokuti mangwana ava vatipe problem ani mazviona manjika enda varasike so izvozvo manjika zvinopa kuti nhingiriki nyika yedu inoita stable makore zvinezvi mamira aita nyika sokuti chinhu chokutanga ini patakati kutraining isiso andika tatrainwa too much nyaya dzediscipline discipline yakumidzwa too much discipline because isusu taipiwa politics kuti tozoita mobilize mamasisi ari kumusha taitonzi mamasisi vaya ari kumusha yaka imvura imi muri fish saka fish yakabuda mvura inobva yafa you see saka isusu taibata maparenzi taitodzidziswa kunzi munofanira kuita zvinhu zvamunoita zvakasiyana nemauto emuvengi kuti masinzwisa zvakanaka musangano ene mine svika chirova chikuvadza muswa muchivarapa anomanaka saka vanhu vafanira kuona musiyano kuti vanyasinzwisa kuti vana ava vakazosunungura isisu anomona manjika saka nyaya dzose matongeredzo nyika izvega zvinofanira kuti isisuka tinofanira kuti kukura tichidzisawo vana vedu kuti mangwana hatizoita chi problem vanofanira kugara chiziva kuti katakudai soka takutengesa nyika izvi zvazviitwe izvi anomazoona manjika yatotiwa political orientation they must be orientated zvakakwana vachipa direction yokuti mangwana katite problem anomazoona manjika saka ini ndaitotiwo zvangu inidi inyaya yekuti pama-freedom fighters chete so I think something must be done hazvifadze kuti tipewo zvakati kana imika tipewo zvakati handifunge kuti tespecta zvinongoitwa automatically so ngozikana takanhingirika vakafira nyika even panounganwa chaipepo kunzi pane macelebrations emaindependence panapa handika vakuru vari kuuya hapana tende inombokakwa apa so kunzi poiswa mabhenji kunzi ma-war veterans vese vakarwira nyika vamugare panapa tinoona so takamira so mona hatina kana pokugara but dzimwe nyika so unoona vakanyatsogadzirwa zvakanaka zvokuti vanotorimemba kuti patiri kugaza panapa macelebrations atikuita vakarwira nyika ino kana vaya unogara papi chinhu chokutanga pandakagadzirwa ipapo isi hatina zvinodudzira kuti kudii zvinodudzira kuti ka hakuna vana vanhu hanya nesu yes zviri kutaura izvozvo tinozoyeuka manje ka vakuti dai ma-war veterans vatibatsira paso unoona vaunza muri kupi tifanira kudaro
Yes. Ativana udaro. Anditika. Yeah. Ha, thank you. Maita basa comrade Anditika. Mirirai. Anditika. There you heard it from the young Sogomwe, the boy who sacrificed his youthful life and joined the liberation struggle. Some soldiers are born, others are made through training, and others are born and made. This is the story of Comrade Victor Mirirai. From Kumbura to Zambia, to Mozambique, to Tanzania, and back to Zimbabwe. We came, we asked, he talked. What an honor to sit down with a man for 4 hours and listen to his story. What a privilege to Zimbabweans who are watching his story right now. If you are a student of history, this is the lesson. From Matepa Tepa, from his humble home, on behalf of our technical crew, camera person Elizabeth Nyaguyo, producer of this program, Frank Wesere, keep watching the program, The Forgotten Veterans. We have heard him talking about Comrade Shungu, Comrade Kumalo, Comrade Paka Chipoera, Comrade Taitej, just to mention but a few. Just go on the playlist, you will watch the names that have been mentioned and more are to come. My name is Robert Tafumane. From Matepa Tepa, we say to Comrade Victor Mirirai, we salute you. For now, it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya dakabatesa, Zimbabwe, Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya dakabatesa, Zimbabwe, vakomana vasikana, Zimbabwe, magorila makomo, Zimbabwe, manya dakabatesa, Zimbabwe.